madokachere mukwedu tauya nadzo nhau dzozuva rechimakumi mairi nonomwe dzokupeta mwedzi uno wagumiguru gore rikuita kutekaira mhanduwe rakaenda kopfikiwa manje kureketa kuno rikaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi gweta rastrive masiva tawanda nyambirai mhanduwe kana kuno vanhu vanoziva zvavanoita vanhu ZANU-PF vakaita kungwara vanodaba kujiwa musaki mhanduwe zvinoitiwa matere zviya kuti undopinza manja muhomwe wobva waburika wakutoja aiwaba vanoda kuti munhu wese atanike pachena kuti aiwa ini ndiri kuZANU-PF akubuda ari kureketa mhanduwe masoko asho anoabiya achewo mutemo magweta tendai biti natabani mpofu kunyanya achireketa kuti taiwaba kwai bumbiro romutemo ribe kureketa zvokuti mutungamiriri wenyika anokona ba kupfuurira mberi aiyaiyaya kwai vakasiya pakashama kwai kusiya pakaita pakashama mhanduwe kunotoita kuti kana ZANU-PF wachitoda zvawo kutoti mutungamiriri wenyika apinde wanokona kuzviita waribekenda kubvunza munhu wese munyika kuita referendum pachirungu rekai tirambe tichiona tendai biti abva atoti ndo zvinhu zvatakamirira kuti tirwisane nazvo izvozvi takamirira kudzivirira bumbiro romutemo noupenyu hwedu panyangarapo mhanduwe idi zvinoita kuhwadza rekai tirambe tichiringa zvedu wanhu munyika vari kuita kutsemurana nopakati mhanduwe nokutoti zviri kuita kuhwadza kukubana konzeru kuri kuitika izvezvi vamwe vachiti imi kotinyepai kuti sei mutungamiriri wenyika nehurumende wasingakoni ba kubatiwa nemasanction avanoreketa nezvawo kana dziri nyaya dzokutenga motika eokamu kana mapuwa muko munotoita zvinoda muko kamu ndo zviripo izvozvo ndosaka vachitenga motika mhanduwe nekutoti mutungamiriri wenyika motika gore rino basi radzaachinja mhanduwe dzese dzichindonamiwa chipepa chakanzi ZIM1 imi wendo huno anga aine Rolls Royce inonzi ndo mari inoita zviuru 400 chaiwo ari kutekaira hache kuita kugara tatata mhanduwe aiwa ndiye munhu ari kuti aiwa ndikuya kujanoriver mhanduwe noraki kupuwa mukadzi anomimba wakati mabuja rekai tione zvedu kuti zvinopera sei nekutoti pakanyangara apa mufana uyu anoita zvotumadhirama padandemutande achizviti comic elder kana kuri kunota aiwa nganyore tsamba mhanduwe kuti aiwa ndanota kureketa kuno agonzika naWikineri iwewe waita tusvinu kwaitira kutokupa mari yokuti utenge imba yako kwaunoda agotonzenda kugweta raiye Wikineri wasvika ikweyo wachabva wakunyepa woenda hako kotenga woita kuti zvese zvitekaire imba yacho isiwe muzita mako rekai tione kuti zvichaitika chere achaita sei tinenge takaringa tatenge tavhunduka vamwe vari kutanda kutekaidza padandemutande kuti aita tsaona nomotika imi vanhu goreketai tusvinu tiri kufara batese asi goreketai tusvinu zvakaita kunyangariwa rekai tirambe tichiringa hedu kwazvinoperera mapurisa ozeta rapi bata mhanduwe batai murefu batai mupfupi chaiyo kureketa kuno wamwe wari kuti iwo wari kuferefeta Brighton Ndebele ari ndiye anobata basa muhofisi yagurukota Mangaliso Ndlovu kwai anga anopfuti akabatiwa nopfuti iko kumusangano wakagwita ZANU-PF uya kona wakubatirana pfuti wega mhanduwe achibva abatiwa rekai tione ko mushiro wanoita kupfayu idi rekai tirambe takaringa hedu kuona kwazvinoperera kuti ndokupi nekuti paribe chizvinhu ipapo mapurisa agotipo kare vaita bata pfuti yakauraya mutangadura kwai taiboya ichiseenzesiwa naiye Vengesai Mutasa ane makore 40 ribodzi kwai Vengesai iyo agoenda kopfura mumwe mupurisa kusanyati nozuro wakomana
mupurisayo anga alibe nyaya anga alibe chaita undogwarashiwa nopfuti mhandiwe rekai tione kuti zvinopera sei. Peno ndiko kunzi kwai pfuti iribe ngozi kunoita kuti vanhu vaite kushinga kwakaita kudando, asi zvisvinoba zvinorwadza. Mweya wache akapfayu mupurisayo ngauzorore murugare. Rekai tione peno iyeyo ngesaiyo ari kuziya zvakaitika kuna Mutangadura. Rekai tirambe tichiona wachatanga kudura hawo manje sokuti Mutangadura. Ezira chadzamira kureketa kuno ari kushaya kuti chaakadzamira chii, nekuti pakanyangariwa koka bhururu wache Esau Mutano uya kuenda kovhiringa Jobhosikara achiparura bhuku rache aendesiwa kudare. Mapurisa aramba akati sona naye. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti zvinopera sei. Peno ndiyo yakareketiwa novakuru kuti kana uchida kubata muridzi wembwa bweirowa stereki, ukairowa maningi aiwa anoburika muridzi wayo achiti ei warowa imbwa yangu. Rekai tione kuti ndizvo chire zviri kuitika kana kutoti kutobatiwa kwaatoita kuzvinhu chaiko. Mumwe futi Panashe Nyakwima kwai Panashe iyo agobatiwa kuti akaenda koba pfuti yomuridzi wemba paanogara. Apa pfuti yako akaenda korobha mhandiwe kobira vanhu vanotengesa mushonga waye kufamasi, akaenda kowabira mhandiwe akapakata pfuti. Kuno akabatiwa nemapurisa. Paribe chizvinhu ipapo. Munondoziva ka mapurisa okwedu kuti anokuba mhandiwe, anokuba. Wese wanoenda wapfuura nokumanja wemapurisa wanoenda wachitekaira zvinostaira mhandiwe, wachiita kukamhina kunge mukanya wari kutekaira zvawo wachikwira mawere kwasvipa. Rekai tione kuti zvinopera sei, nokuti paribe chizvinhu ipapa. Ganzu reguta reHarare kwai yagototi wakomana Chita ibauro kubisa zvimotika zvese zvirikangogara zviri bewanhu zviri bewaridzi zvakandopfa izvo zvichizvibisai munzvimbo dzese nekutoti ndozvagoita kuti wapwere waye wapfire wabatiwe wari muchimotika wapfa. Rekai tione kuti wachapaita sei ipapo. Wakasatotanda pokare kuuya wachiteera kutoti munhu wese tikutora chimotika chatangoona pese kunyange chiri chomuridzi chobva tandotora. Rekai tione hedu kuti wanopedza sei nyaya yacho. Wanobika chingwa wari kuti iwo wakomana zviri kuhwadza kwai furawa ida kukwira pokare. Imi kana furawa ikakwira wanenge wakutoti chingwa chakukwira. Wendo huno kana chikatokwira mhandiwe totojama mpambaira nomufarinya. Kam koka zvinenge zvaramba nokubika bota redu rorukweza tichibva tadya ipapo tosiyana nochingwa kana zvanetsa, nokutoti zvaakutoda kunetsa. Chingwa chotozochiboya pakirinamasi basi tosiya kumwe kwese kuhu. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei, nokuti wada kuti jairira kuzvinhu chaiko. Nyaya yaburika inofadza kwai ipapa ariko Dangote ari kuti wakomana gore rino ndokuda kubenhuka kuZimbabwe. Akambouya kagore ra2015 achibva anzi ada kunza mabhiriyoni akabva anzi tipe mari yechimanja mubudo akazvobva zvaramba vasiyana nazvo. Kuno apa hwendo huno kwai wati ari kuda kubenhuka mwedzi uri kuuyayo. Rekai tirambe takaringa kuona kwai ari kuda kuuya pokare rimwe bhiriyoni achida kuona kuti oita sei kuti aise samende yaanonadzira munyika medu muno nomarasha aanochera munyika medu muno nokuita gwenyaro magetsi. Rekai tione kuti zvakaitika izvozvo zvakareketiwa nozera zviya kuti wadakisa kuti vanhu vakone kuuya makambani akasiyana siyana. Peno ndizvo agoteya. Rekai tirambe takaringa kuona ipapa taziva bachokwadi nokuti wakuru wehurumende waribe chawareketa. Tinozoona paanenge auyapo kuti anenge asvika wachiperera papi. Tikaringa mutambo ipapa Zifa yati wakomana taakutsvaka manje munhu anotsiwa nzvimbo yakasiyiwa naMichael Ronisi. Rekai tione kuti Michael Ronisi yu wachaita sei. Wakasatoendesiwa kuFIFA kunzi wabhadhare mari koka wanga wakasainirana naye. Hino mhandiwe rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi ipapo. Triangle noDynamos ndo dzapinda mumutambo wekugumisira wechibuku Super Cup. Rekai tione kuti wanopedza sei, wanowina chere kana kuti zvinenge zvichakaita sei. Chedu ulinga chikunyepai mabuzha. Apa tikaringa dziritika pasi rese muSouth Africa wakomana pakaita kunyangariwa wari kufadza vanhu izvezvi kureketa kuno kwai
hurumende South Africa ida kuti iise chitima mhanduwe chinomhanya makilomita 300 paawari bodzi kubva kuJoburg kuenda kuDurban. Kana wakazvikona izvi mhanduwe, tinenge taakutobvawo kuZimbabwe kuuya kuSouth Africa koringa basi kokwira chitima icho chokwira woenda kuDurban wochikwira pekare kubenhuka zuva ribodzi wotokwira bhazi wakubenhuka hako kumusha zvopera izvo. Wombomhanyawo makilomita ese iwayo kuona kuti zvinombotekaira sei, zvinenge zvaakukoneka. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti vanozvikona chiremu. Apa izvezvi DA wakaita kupeta muhwe mhanduwe, watanikiwa kuti wagobawo mari inobhadhara warairidzi kuWestern Cape. Paizvezvi wakatoenda kuzvimba bhibho kuti wofunga kuti mari yacho waiboyepi yokuti wabhadhare. Nambera zviri kwese naye. Heno rekai tirambe tichindoona kuti zvinopera sei. MuSouth Africa nyasi kurowa manja kwega kwega. Kureketa kuno ipapa wagotonzi hurumende yabvuma kuti mushonga uya woshura matongo HIV uyu unobayiwa kairi pagore kwai kuti uchitande kuseenzesiwa muSouth Africa. Zvawo wabi yedu. Rekai tione kwedu nokuti zvichaitika chere kana kuti vanhu vacharamba vachisimbirira kumwa gavakava. Rekai tione kuti zvinopera sei. Kambani yoTotal Energies yagotiyo kuMozambique tanyepiwa kuti tichange takachengetedziwa kuno taakubenhuka kuti tiite basa. Tikati itai basa makorokoto. Rekai tirambe tichiona kuti zvinopera sei, zvinokoneka chere kana kuti zvinenge zviena nokupi. Tinokunyepai zvimwe kana zvaburika. Herald nomamwe mapepa nawo wagomhanya kuburika wachiti makorokoto kuna Pobia anzi ndiyahwina kusarudzo dzakaitiwa kunyika kwacheka kuCameroon. Warikuita ongoita kunongewa mhanduwe nokuti makorokoto. Rekai tione kuti zvinopera sei. Koka shiri dzibodzi mhanduwe dzinotekaira pabodzi pomu. Apa izvezvi kuwaiwairi wasungiwa kunyika yoFrance wachisungiwa zvakabiwa zviya kunzvimbo inochengeterwa zvinhu zvokare. Wakomana rekai tione kuti zvinopera sei. Wachabatiwa nomhosva chere kana kuti kundobatiwa wachizosiyiwa. Tinenge tichizokunyepai. China iri kunziyo yaboya mhanduwe oiri matani 100 ramamiliyoni. Kunonzi kuSichuan Basin. Wakomana wapinda. Kureketa kutoti mazuwano oiri iringotubuka pese pese, kungotubuka kundodari yatubuka. Dai taita bauro kutonhadzira mhanduwe kuti tipepete tega yedu iyo iri pamuzarabani iyi. Rekai tione kuti vanoita sei wakuru zvinenge zvisiri mupfungwa dzawoba kuti zviitike izvozvo. Apa America kwai wanenge waakufunga pokare wakuru wehurumendeo nokutoti kwai kwakaenda vanhu 3 basi pavanhu 50 wariwo chiafrikana wangowanzi warikuenda koita wapoteri wayo. Kuri bechoma haraka kuAmerica ku tikutoti waruda kuenda endai ndimunozotinyepa hondo inenge yauya ikweyo. Rekai tione zvedu kuti zvichapera sei. Tiri kuona wazhinji wakaona kuti takawenga hedu vanhu vatema asi muSouth Africa takagara tatata mhanduwe. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei. Nokuti kwanyasi tapeta zvirauro ndini wenyu mhanduwe wonawo.